tichaverengekwa pavhesi ra4 na5 inoti. Jesu akapindura akati kwavari, chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu, nokuti vazhinji vachauya nezita rangu, vachiti ndini Kristu, vachitsausa vazhinji. Apa Jesu unotiye chamunofanira kuziva kuti ndava pedo kuuya. Ngwarirai chose kutsauswa nomunhu. Mudikani, ngwarira kutsauswa nomunhu. Vazhinji vachauya nezita raKristu vachitsausa vazhinji. Deception ndo ichamanya mberi. Chii chinoi deception? Kunyengera. Deception kutenda nhema kuti ichokwadi, uye kutenda kuti chokwadi inhema. Munhu watenda nhema achiti ichokwadi, kumudzora zvinoda nyasha dzaMwari. Satani uchashandisa vanhu kutsausa vanhu. Uchashandisa rimwe timu raacharikruta kutsausa vanhu vaMwari. Timu iri richashandiswa naSatani nderipi? Mateo 24 verse 11 inoti, vaprofita vazhinji venhema vachamuka, vachitsausa vazhinji. Amen. Kwai vachatsausa vangani? Bhaibheri ratiro vachatsausa vazhinji, kwete vashoma. Vaprofita kwai vangani? Vazhinji. Venhema vachamuka vachitsausa vazhinji. Mudikani, ndoda kuti uzive kuti Jesu wazvitaura kuti vakazara vauri kuona vaprofita venhema, basa ravo ndoro kutsausa vazhinji. Vanotsauswa nei? Vhesi ra24 inoti, nokuti vachamuka vana Kristu venhema navaprofita venhema vachiratidza zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa, kuti kana zvichibvira vatsause nevakasanangurwavo. Even the elect vanoenda. Kwai timu richashandiswa naSatani richashandiswa, richaratidza zviratidzo, kwete zvidoko, zvikuru, zvokupinda moto vasingatsvi, zvokukubudisa mapembenene muziso nokubudisa nareti padumbu. Vacharatidza minana mikuru. Hama yangu inodikamwa, minana handi utopoti hwokuponeswa. Munhu akaita minana hazvirevi kuti munhu waMwari, nokuti Satani haana kutoregwa mamiracles achinawo. Kwai kana vanyengera nezviratidzo kune vasingaverengi, vachainda neminana yaSatani. Asi Bhaibheri inoti even vanoda Mwari, vanonamata usiku namasikati, vachainda nokuda kweminana yaSatani. Satani ucharatidza zvimamirako zvake achishandisa vaprofita venhema. Vanozviitirei vaprofita ava? Kutsausa vanhu. Chavanotsvaka chii? 2 Peter chapter 2 teerera mudikani verse 1 to 3 inoti, asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu vaimbovako sezvavachavapo pakati penyuwo vadzidzisi venhema. Famba. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka, vanopinza pakavanda dzinoparadza, vachiramba naiye tenzi wakavatenga, vachizviwisira kuparadzwa kunokurumidza. Vazhinji vachatevera kutera bwavo, nokuda kwavo nzira yezvokwadi ichazvidzwa, pakukarira kwavo mari yatopedza. Kwai pakukarira kwavo udzike pazasi mari. Chikonzero chavaprofita ava, vanotsvaka mari. That's why vachikutengesa zvitina, vachitengesa mastickers avo, vachitengesa namabhengo, vachitengesa namaskipa namarabha band. Zvose izvi namaoiri, chinangwa ndochokutsvaka mari nemamirako avakapiwa naSatani. Bhaibheri inoti kudii? Dzikanayo inoti pakukarira kwavo mari
Mwari vachakunyengerai namashoko amanomano, mashoko amanomano. Ukapfeka skipa iyi mweya tsvina ichatiza, ukazora oiri zvichakufambira, ukadai zvichakuitira. Hapana chati chafamba. Bhaibheri rinotaura chokwadi, kwai vachakuchengerai namashoko amanomano, asi Mwari uchatsamwa. Verenga munhu waMwari. kutongwa kwavo kwakatagwa kare, Kutongwa kwavo kwakatagwa kare. hakunonoki, Hakukotsiri. nokuparadzwa kwavo hakukotsiri. Hakukotsiri. Danuka uinde kuna Matthew 7. Bhaibheri rinoti kutongwa kwavanhu ava kudenga dheti ripo rokutongwa kwavo. Nhasi Mwari wauya kutinunura kuti tibve mukati mevaprofita venhema, tirutse nhema dzaSatani, tigamuchire Jesu, timutevere